mafanzi muri ngoda ndiko kusanga tichibika za munoda ma tenda ivero mabvira kuti ikuye Munototi paka mari sonoedzera chingwa chirimo achisikukwani. Mari ndarozana mari manhiru cheche asende ati mamwe lofro ati mwayozi aflofi asani zure Saka aflofi yo ingakwane tese takadai. Aflofi we can manage it tokwana chimwe ngachumwe kana Right, ndomukira chingwa. ndabata muzvanjira wa Then suno enter zonde Mufundisi wabwa unesaka tamutongo tazvichivaito chitumo cho. Wewe Pingai zveni. Svika pano. Ai mufundisi. Mai bolo. Mwana. Wakati kwa wateli mnashi. Mufundisi. Ya bolo. Mufundisi. Yes. Nuri makamabva matosvikira chikafu. Tikudaroka. Soba zatomunaka kachikafu. Tabu breakfast ngenda kuchita. Nguva takatsanyira sangano. Ma 40 days aya. Angatinyanyira. Ndititika. Amen. Matongo yama kamagarira paka. Tikudaroka. Patafura. Mambitsana ma 40 days. Notsikando pakatongo isatsi. Kutsanyira sangano. Namwenga yawandisi. Iko yeista kai. Rendi ega. Jesu akatambudzika. Akatambudzika. Alright, ndruwe. Alright. Sababu ndio. Nakumikira kama mfundisi. Tibirase. Hapana shuka hapana kuzo. Hapana shuka. Kutoa na chimchimba. Hiyo zikula kuchakova sia chimbo ngadi chuchu. Chibo yo. Chakova hapana pale. Bro. Kumalo sema mega. Tamose papa pamwana sangano. Chibata sanoisa doviracho. Chiripiko makonzami ino zvakaita une shuga yachoko toshaya shuga. Hapana chekunevti. Nekuita zvekudaro sowa. Shuga PS. Shuga ndo yatomisera kai. Aiwa hapana pochakaipa kana mubhaibheri chaimoka. Chibata ndo chaito. Zvamunoonaka. Isu hatina musha panyika. Muchaudi uri Zion, unopenya nguva dzese. Zvino zvamurikona zvichapera izvo. Vaudze. Sita muchitora chingwa. Chingwa ndatotora ndatomirira doi. Ai vakapa rudo zvekana idedzi. Kwamandipa ichocho chacho. Saparise pana. Pana ndo. Timaya Sunday school yedu. Uri saiko ere vai. But if my man. Baba man. Just anantu unoze verse rere. Para Genesis. Right. Maripo wakasika Adam. Munhu wakufara kuti maakunzwisisa shoko man. Adam wakanzoni uchazveziya, uchazvishandira. Adam ucho. Ani uchazvishandira kudadikita so. Mugarden of Eden. Roma iri peanut butter kai. Azva mhodzi mukadzi achaita sei? Ati mukadzi achamubatsira. Akashanda mukadzi angamubatsire. Amen. Ndomunenge munotoziya Bhaibheri, munotopota munzvimbo yakushona. Mbichana. Shana. Na taiti chiva. Ndine futi vesi. Jesu pakaoma papa upenyu hali panguoma. Aita sei akaenda kwa baba wake mweputa. Baba zvinhauma. Saka munhu unofanira kutukira sei? Ukashaya zvekuashaya kana chikafu kana chinofanira kuenda kuna baba vako. Waudza direct baba ndaumiro. Sure. Na baba vako Kurefuka. Nerimwe futi ndo vhesi futi kuti Mwari vanopinda munamato. Ukaomerwa neupenyu kuita sei ukashaya mari chiro chikafu icho chifuti. Ukanamata kuna Mwari vanopinda munamato. Hanzi minjiro hayo inononoka zvaya but inouya chete. Andizvo. Munhu inouya. Changokumbira kuti Chingwa tikunozopa mwana. Maguta.
Pepisi dema totora kapisi kaira siona babaka. Ngatotore chimwe. Chingwa mama rotuka muchete kuti tifambe zvakanaka vanosara munyasha. Yaye nipadhuze. Signore chimamsuku fana kusiyeche. Mamsufana kusiyeche. Semuna ngati wa fasting mara yacho. Matwa right so. Ayo, siya Tingachina mata. Weya bomwa. Muna mata pamucheta ndizvi. Semuri so. Ya. Tikere zvekufugamere sinyo. Aiwa hapana pane mhepo iri kutotendera pamushavana paudafambira. Amen. Right. Muzita reBaba Mwana Komana Mweya Mutsvene. Amen. Mazvita Jehovha nekutirakidza kunogara Satani. Takanga tiri kure nemi tisingazivi musho waSatani. Amen. Iko zvino tikabva pano tichienda kumisha yedu kunyange kumasangano. Takunoparidzira vanhu. Satani nekuti takamuona. Amen. Mazvita Jehovha taoneswa Satani pano pamusha uno. Satani ari pabasa ende ari kutonga. Go papa, go. Satani ane mweya wakashata wekunyima. Asi dai Mwari musha unoregererwa kuti Satani atama pane nzvimbo atsvaka heko kunogara. Amen. Mazvita Jehovha. Satani takumuziva. Even vanosangana vachaziva kunogara Satani. Musha waSatani uri pano pasi tauona isu. Yes. Mazvita Jehovha chisara nevano pano. Amen. Kuti kunyange apo pamachashaya kana chokudya vatongei vambowana kana musumiro chedu vanorara nenzara. Yes. Mazvita Jehovha. Mazvita baba. Takuenda yedu. Tinoisa baba vavo maoko edu. Yes. Kuti mweya uri pavari. Handizvo zvamuchaita navo. Mazvita Jehovha apo takuenda. Yes. Matirakidza mweya uri pana baba vepano. Saka makagara. Around here. Pano. Mwari kana murimi wandinoziva. Sangana yona vhoroso. Baba umusha unoyu. Mazvita Jehovha musha uno mweya wakaipa pane munhu ari pano. Asi atichamutaura nezamini. Yes. Iwe vanhasi uzo for what day no church uzo auchaenda kuchurch wewe. Chego. Senhor. Zino. Ndafanezi. Chakutengera mapanado. Hama dzangu ka. Birthday raSinyoro riri kumusi wa 26 zviyaka. Ndizvo chaizvo. 26 April mwezi unoyu. Saka ndimi vanhu vacho. Mukasatsvesa mari kana kutengawo zvamatenga ka. Hapana chatingaite. Tapa nhamba zeiko keshi. Wapei. Plus zino iro ndoda kurapwa futi. Ndanzo. Mukati 0778 702 513 kufona mofonawo mwese ukamari kana paiko keshi kekuti batsirika handizvo 26 April ndimi vanhu vacho imimi vanze mukasasa mari tinofa wozova mwa subscribe iko Azveshuwa. riri rwaza nechepapi